Tinokuchingamidzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama kamirira. Tinoda kukutendai zvikuru satapinda muchikamu chino nekuti tiri kukuonai muchiteedza chirongwa chedu apo neapo. Tinokutendai zvikuru. Nhasi tine nyaya inorwadza asi ndo dzidziso yatinounza kwamuri, ndokubatana kwatinoita. Nyaya iri pano, rambai makagara nesu mugoinzwa kuti inofamba sei. Chikurura majasi, asi mukana uno ndakumbowapa kuvadari vedu, vamwe munovaziva asi vamwe havavazivi kuti vazvisume kunyika kuti ndava nani. Ndotanga nekunze. Tinotenda makadii maichisamba, Tinofara. makadii vateereri vatariri vari nyika dzose. Zita ndinoitwa Delight muchazondida, ndinoshanda nevechidiki tichipanana hunhu, tsika nemagariro akanaka. Tinokutenda nouvepo. Tinokutendai Dr. Chisamba. Tinogamuchirai vadiwa vatariri navateereri vedu pachirongwa chino chamachisamba show. Ini ndinoitwa Elizabeth Chiguvare, ndinoshanda neorganization inonzi Together as One nevana vachangoyaruka, madzimai nevakaroorana zvakare makiriki. Tinokutendai nouvepo. Tinokuchingamidzai imi vadiwa vatariri nevateereri makadii maichisamba. Ndinofara. Zita rangu ndinoitwa Tariro Malvin Kamumvuri, ndinoshanda neinonzi Weddings and Wanano neJoy Unplugged Family. Tinokutendai. Manzwa kwavanobva nezvavanoita zviri kupindirana nechirongwa chedu. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kuti zviri nyore here kuzowadzana zvakanaka nevana vawakambofuratira. Kune zvikonzero zvakawanda-wanda zvinoita kuti tisiye vana, zvinoita kuti tifuratire vana, asi ukama huri nyore here. Ndoziva kuti zvatiri kutaura panapa vazhinji vanogona kumbozvisa mutsoka idzodzo, asi ngatimbofambai nenyaya yedu tichinzwa. Ndiri kutanga newe Delight. Zviri nyore here? Mazvita maichisamba. Chokwadi chiripo ndechekuti ukanzwa panobuda shoko rekuti wakambofuratira gotsi, handi nyore. Zvinonetsa. Unyore hwacho hunobata wakawanda. Hunotanga akasara achichengeta vana wavafuratira nekuti aitombowomerwa. Hunotera vana vacho wawakapira gotsi. Hunotera nharaunda yaiona uchiita hunhu hwakaita sei hwohwo. Saka munoona kuti zvinogona kuita nyore kuno umwe chete, asi nharaunda tiri vanhu, simba rehove riri mumvura, panoita kukatyamadzika nekubatikana kuti zvafamba sei. Kazhinji mura hadzigone kuzopara apapo maichisamba. Varidzi venyaya vanonyangarika. Veukama vanongotarira kuti ndo zvazviri, ndinopinda ipapo ndichikwana sani. Sezvamatara kuti matambudziko akasiyana-siyana azvikonzero zvinokonzesa. Muchaona zvimwe zvacho tichada kuzvitaura muchirongwa umu. Kungave kasika kuita mhuri, kungave kufanishira matongo, uyezve maichisamba tichiita ongororo netsvakurudzo. Anopira gotsi handi baba kana mai chete. Tinana musara pavana, tine madzikoma, tinana tete vakasara vaine chidanho chekumirira nekuriritira vana vakafuratira. Saka inyaya yatiri kutarisira kuti tichange tichiitambidzana. Ndizvozvo mashoko makukutu wazvibata zvakanaka kuti kana baba naamai vafuratira handi vega vari muukama, nekuti isusu tiri vanhu vane tsika nemagariro. Ko vazosara vaine vana, munoziva kune kumwe kuchengeta kwekunge wakafuratira. Ndombuya kwauri maichigovera. Tinotenda machisamba. Nyaya iri panapa inyaya ine misodzi pamatama. Haisi nyore nekuti ukazvitarisa muongororo netsvakurudzo dzatinoita nevatinosangana navo, kubvira kuvana vacho vakasiyiwa navakuru vacho vakasiya, vanozozviona pava paya kuti zvandakaita zvisinei kuti pavakazviita vaifunga kuti ndo sarudzo yakanaka, asi mhedzisiro yazvo haina kumira zvakanaka. Tinogona kutofunga kuti vana vakafuratirwa, asi ukavaona vana ivavo vatosvika pakuva nemhuri dzavo, bundu iroro richingoripo rekuti kana kumedza mate chaiwo munhu akwanise. Nyaya iyoyo ikangotaurwa misodzi pamatama. Saka hazvina kuchipa, haisi nyore nyaya iri pano. Ndizvozvo mukufamba kwenguva donzo redu nderekuti tiedze kuona kuti zvingatseketudzike seiko, nekuti ndizvo zviri patiri, ndizvo zviri muukama hwedu, ndizvozvo chamboita kuti mufuratire vana chii? Nekuti vana havakumbiri kuzvarwa ka, vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Saka kana muvafuratira mafuratirirani, ndikuya pauri Tariro. Zvazvinoita maichisamba ndoda kuunza rimwe divi renhau iri pano. Kuti dzimwe nguva vazhinji vanonzi vafuratira, pamwe pacho
iye pachezvake hatina kunyatsonzwisisa kuti chii chaiitika kwaari. Kune zvikonzero zvakawanda. Ndinodaro nekuti ini ndakambopinda muchitiko chakadaro zvinova zvakandivaka kuve munhu wandiri, zvokuti dzimwe nguva kunyange chiri chinhu chakaipa chaiitika kwandiri semwana mudiki, ndinotenda kuti chinhu chakatondivakawo nerimwe rutivi. Saka ndinoona kuti inyaya inoda kutariswa mativi ese, kuti icho chinomboita kuti vanhu vaite sevafuratira kana tichiti havana kufuratira, kana kuti chinoita kuti vafuratire kana vafuratira chimbori chii, uyezve zvinozoita kuti vamwe vana vazoparara kana kuti vamwe vanhu vazokura vaine bundu mukati zvii, uyezve kana riripo bundu ringarapike sei, zvingaitike sei, nekuti hatingarambe tichitarisa zveshure tichitadza kutarisa zvemberi zvekare. Ndizvo mashoko makuru kuti nyaya iri pano iyi yakadzama, nekuti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti dzimwe nguva mafaro chaiwo anoita kuti vanhu varambane vogosiya vana, baba voenda kwavo, mai voenda kwavo. Dzimwe nguva vasiyirwa vana vai vanotsamwawo kuti hasi mwana wangu ini, ava amai vachinga muri kuvaona vatogara nomumwe murume, baba vacho muri kuvaona wani vari kuita zvakati. Saka isusu tinoti upenyu idunga munhu. Inini sedunga munhu, kana mwana ari kuritaira mukati memusha wedu kana mukati meukama hwedu, ndinomuregerera here nekuti vanofanira kunge vainaye, vari kusasana, vari kufara, vapenyu. Maichigwari. Zvakaoma Maichisambo, kuti iwe wacho wanga ufanira kunge uchitarisa mwana iyeye wapira gotsi, wotarisira kuti umwe munhu akanga asina kunge akazvisa hake muurongwa agokwanisa kuita basa rawatadza iwewe. Nokuti tinogona kutarisa hongu zvikonzero zviripo zvinogona kuita kuti munhu asiye musha wake, asiwo kunyange nekodzero chaidzo dzevana dzinotaura kuti vana havane kodzero dzekunge vachiwana mhuri, vachikura vari murudo rwababa naamai. Ndosaka muchiona kuti kunyange nzvimbo dziya dziri kuchengeta nherera dziya, mazuva ano vakutoisa, vakaisa mhuri nemhuri kuti vana vaina mai vavo, kuti vana vaone vave neukama hwekuva. Saka kana iwe uchingovafuratira ava vasiyiwawo ava, zvinogona kuvaomera, nekuti nedzimweni nguva hazvisi muurongwa hwavo. Saka inyaya yakangooma, nekuti pane kodzero dzemwana dzabviswa ipapo. Saka ukama ihwohwo kuti uzonzi unodzoreredzeka panguva yahwaidiwa usina kunge hwakawanikwa, zvinhu zvakaoma. Mashoko makukutu ari kutaurwa iwaya. Maichigovera ari kutaura kuti nokuti wanga usina tarisiro iyoyo. Handiti mudzidziso nekurudziro iriko mazuva ano anoti kunyange muchiita mhuri, itai mhuri yamunogona kusimudza. Kana patinozobatsirana paye, pamwe musika vanhu vanenge vaita kuda kwavo munhu ashayika, munenge makuona kuti hapana zvatingaite. Asi kana vabereki vari vapenyu, varidzi vevana ivava, pada iwewe nekuti une vana vako vaviri kana kuti mumwe chete, unongogara kamuri mbiri chete, mumwe munhu orambana nemurume wake nemukadzi wake, unonzi ngavaende kwana baba mudiki, ana tete variko uko, ngavaite zvakati zvakati. Vadikani, nyaya yakadai muri kuiona here? Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano inorwadza, asi kurwadza kwayo ndeyekuti tibatsirane kuti toita sei, nekuti kuti vanhu vagare vakangosungirana zvakaoma, vanhu vagare vasina kuregererana zvakaoma. Zvikonzero dzimwe nguva sezvamanzwa kuparurwa kwaita nyaya zvinenge zvisiri zvevana, asi vamwe tinoona kuti kana vana ava vabura vakura muupenyu hwavo, vamwe vatodzidza vaenda kuyunivhesiti, vane mabasa akanaka. Mai vaya vakambenge vamboenda zvavo, vanenge vakuchitaura ndiye mwana wangu kauyu, ndiye mukuru wacho kauyu, ndiye azodai. Kana baba vanenge vakuti ndiye mwana wangu uyu. Zvinosunungura here? Sei vamwe vachizvitora nyore nyore kungoti zvaanga ari mwana wangu? Mazvita Maichisamba, chekutanga chandingade kutaura nezvacho ndechekuti uori pamwoyo wemunhu, uyezve kutadza kuronga kwemubereki anodzoka asina kuzvidupukisa nekuzvininipisa kuti mwana, muzukuru, hanzvadzi zvakaitika makore akapfuura ndakatadza. Ndakuda kuti tiwarire jira itsva tichienda kumberi. Maichisamba, munogara muchititi nyika dzamangwana. Regai titi nyika dzanhasi pari zvino mangwana asvika. Tisu tinonzi horomori dzakanyanya panyaya yekuita misha isina anotarisa.
Tichitarisa taiona chinonzi kufuratira chii. Chekutanga maisamba muri kunzwa vanhu vari kubuda munyika vachinotsvaga raramo pamwe wasiya mwana mudiki ari pamakumbo. Munhu ari kusungwa anga achiita bhindauko risiri pamutemo aenda. Munhu ari kurwara ari muchipatara. Pasara mumwe ari kunze. Manga muine rudo runodzama here rwekuti achasara achiudza vana kuti baba, hanzvadzi kana ana anofanirwa kukuriritira aripo, anokuda, asi pane zvimanikidzo. Vazhinji vakanzwa nyaya ichidai vanofunga kuti kusafuratira kuburitsa ndarama. Vazhinji maichisamba havadi mari, vanoda kuti vangoziva kuti kune bereka anoti mwanangu ndinogutsikana, ndinofara nezvauri kuita, ndinodada newe. Mwanangu wararapai mukasei wadyei, ari sei mabasa. Saka furatira haisi yekuti hauna kuunza ndarama. Zvakawanda zvinoda kuti tiitwe. Ndati nditaure newe chidiki nekuti kazhinji vanobva vati mudhara mari dzacho hapana. Upenyu nerudo haisi mari. Rudo, uvepo, runyararo nekudzikama. Tochipinda panyaya mataura maichisamba kuti zvino mwana we abudirira, unoona mukuru akambosuduruka achiuya. Izvozvo zviri kutoparadza ukama kutopfuura pazviri. Hongu pavairi tsika dzedu dzinoti baba kana amai kana mukuru haitwe mapitse naye ndinonyarara, asi mumwoyo mune vanga, mumwoyo mune bundu. Ndosaka pamunoona kugara kwedu kusekedzana, ukandipa chekudya ndinovhunduka kuti pamwe pane zvirimo, ukandipa chekupfeka kana ukandibvunza nyaya yemhuri handidairi nekuti ndinoti ina handisiwe pano, ndakudirwa zvandinazvo. Chakuita kunge chikorokoza usisiri hunhu kana ukama wakanaka. Mashoko akabatana, mashoko makukutu. Ndiri kuuya kwauri Tariro. Ataura zvakanaka, zvinhu zvinenge zvichimanikidza. Ataura shoko risinganyanyofungwa nevanhu vakawanda, nekuti munhu anofunga kuti kana ndaenda wenera kunoshanda, isi hatisi kuti vanhu ngavaregedze kuenda kuwenera. Tiri kuti vana pane zvimwe zvavanoda zvisiri mari chete, sezvataurwa nenyika yamangwana. Pane karudo, pane kakudzoka, pane kakucheuka kanodiwa. Sei zvisingabve muvana kuti havana kundichengeta, havana kundiitira. Nokuti hatidi kunyepa kuti anenge ari mwana mudiki. Vanoziva. Iwo ngati kudii panyaya iyoyi. Zvazvinoita maichisamba inhau yekuti inobata makadzika memwoyo. Nekuti munhu achiuya panyika anenge achitarisira kuti ndinavo vangu vandinokwanisa kuvimba navo. Ndine mumwe munhu wandinokwanisa kuenda ndichinochema kwaari, ndine bendekete rekunochemera, ndine nzeve inogona kundinzwawo. Saka paunenge uchikura kudai so unovaona vanhu ava, asi uzoziva kuti vanhu ava havana ukama huri hweropa, vanhu vakatongouya muupenyu hwako nenhau yekuti vainzwa tsitsi, kana kuti vangaona kuti hapana mumwe munhu anogona kumuchengeta mwana uyu, wobva wangosundwawo naMwari kuti regai tingochengeta zvedu. Utoona kuti vanhu ava vatove vabereki vako, ndo watoo mhuri yako. Asi pozouya munhu wausina ukama naye, asina kumbobvira akunzwa udiki hwako, ozouya achiti ndini baba wako, ndini ndakakubereka, pandakakubereka pakazoitika zvakati nezvakati nezvakati zvakazonditadzisa kuti ndidai. Kunyange zvikada kureva chinhu kana kuda kureva kuva nemusoro, nyaya idzodzo hadzichateerereke. Mwoyo yedu sevana haichagone kuzvigamuchira, nenhau yekuti zvinhu izvi zvakutomutsa maronda manje anga akavigwa, anga akato pamwe pacho nedzimwe dzenguva kunyange kunyika dzevarungu, nyika dzekuchamhembe, vanototi kana zvakatodaro zviri nani kuti mubereki atonzi aiwa hauchina ukama nemwana uyu, nenhau yekuti vabereki vaanoziva ndevava. Ndizvozvo kunyange mukati menyika dzedu vakatarisa, ivo vemasocial welfare ivavava, vakatarisa vakaona ugaro hwevana, kunyange paine vachengeti vasingagone kuchengeta vana, vanotorwa. Munoiona sei Maichigwari? Ichokwadi ichocho chamuri kutaura Maichisamba, nokuti kunyange pabumbiro remutemo chairo vana ava vanenge vaine kodzero dzezvinhu zvavanofanira kuwana, anonzi mabasic needs aya zvepasi pasi zviya. Saka hurumende yedu ikatoona kutoti neve social welfare kuti mwana haasi kukwanisa kuwana kodzero dzake dzakakwana, vanototora ivo bandiko iroro, kutotora ivo kuva ndio mubereki wotanga kuriritira mwana uya. Asi uona kuti izvozvo zvinopo bundu kumwana iyeye kuti asi kwei ndakamboitawo sei, kwei ndakambondibereka wacho akambofungei. Zvounza futi mweya wokungorambwa unopinda muvana. Vana ivavo vanokura vaine mweya wekuti pawasvika uda kudai so unonzi aiwa takwana, ati unotova mweya unozotanga kuteerana. Ukazozviona futi nevana vaanobereka
mweya iyoyo unoramba wakutoenda wakunopinda mumusha mudzinza nekuda kwokuti kune mubereki mumwe chete akafuratira. So chandinoona ndechekuti patinoita sarudzo dzekuti taakusiyana kana zvichida nezvikonzero zvakasiyana siyana, kodzero dzevana ngatidzitariseiwo toona kuti vana ava vachazokurawo vakadii, nokuti bhaibheri chairo rinotaura kuti mwana ukasamurovedzera achiri mudiki, akasakura panzira dzawamurovedzera iwewe, mwana iyeye haazokwanisa kuve mwana anotedzera tsika dzakanaka. Saka kana iwe wanga usipo panguva yaidiwa kurovedzera mwana iyeye, tiri kutarisa kuti ramangwana racho remwana iyeye rakamira sei. Ndopatakuona vana ivavo vakunotsvaka kuzorora kune zvinodhaka, vakunotsvaga kuda kukwana nekuti ashayiwa paanokwana, ashayiwa rudo rwavabereki, ashayiwa paanonyatsoti apa ofunga kuti ndakatadzei, ofunga kuti ndonzira. Saka hazvisi zvinhu zvatingati zvinhu zvakanaka, zvinhu zvinorema, zvinhu zvinochemedza chaizvo. Ndizvozvo chaizvo zvinochemedza, zvinorema. Paongoro netsvakiridza yandakaitawo ini ndakaziva baba vapenyu asi vari kungodhakwa, ndo vagere nevana vari kungodhakwa misha yese. Vana vakuita zvinhu zvisina kutsarukana pamusoro pekuti baba vacho havana vana. Mai vapenyu vari kungotenderera, vari kubika mapoto. Vakabvunzwa vanoti handina pekutangira. Izvozvo unozviona sei Delight? Vese vapenyu asi vana dzamuka. Kana kuti unouya uchipindura mubvunzo iwowo muchikamu chinotevera. Ngatisanganei vadikani muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano iri kurema. Ndinoziva kuti naikoko inogona kunge ichikuremerai. Kana ichikuremerai mogadzirisa sei? Isitiri kuti mwana anokudzwa nenharaunda. Munharaunda menyu hamuna vana vakadaro here? Mwana anokudzwa mumhuri. Ndezvipi zviri kugozha mumhuri zviri kutadza kuti mubatane? Zvakawanda. Tese tinobuda mumhuri, tine zveduwo zvinorema. Saka hecho chirongwa zvogadziriswa sei Delight? Mazvita maichisamba, inyaya inorwadza yekuziva kuti vabereki vananya kutumbura vose vapenyu asi vari kutadza kugadzikana nekubvuma kukura. Nekuti chinonzi kubvuma kukura kubvuma kutambira zvidanho nemabasa anoitwa nezera rauri. Zvino kana mwana okuziva kuti baba vangu upenyu hwavo ndewekunwa tunodhaka, ende munoona vazhinji vanomwa tunodhaka maichisamba, havanwi rimwe rakanyanya kukodzekwa rinoshamisira riari, vanomwa tunorumwa tunonzi tumbwautwu. Handi muri kupaona kututu amai otanga kuita mapoto. Zvinotikanganisa sei maichisamba? Chekutanga, mwana asati aenda kuchikoro chehurumende anotanga kuona chikoro chemumba. Ndio maanotanga kuziva chii chinonzi rudo, chii chinonzi hunhu, chii chinonzi tariro. Achidonha uchimuti muka mwanangu, usatsike napo, uri kumupa gwara rekufamba naro. Saka muchaona zvambotaurwa panapa nemumwe mukotsveri. Mwana iyeye hana kunzwisisa, anodengeneka, hana foundation yakanaka. Chepiri maichisamba, zvimwe zviri kurwadza ndezvekuti munhu anonetsana nemumwe wake, andaura kuti baba wako wakafa, amai wako wakafa, hatizivi kwavari. Vachitoziva, munhu anozoudzwa kunzi hama dzako vapenyu, musi wekurorwa kana musi waita dambudziko rinoda kubatanidza vanhu. Uye ayoti ko makadii magara manditaurira. Saka ipi chichemo chatinokanda zvakare kuvateereri nevatariri vedu. Kana tichinge tatadza kunzwanana nekuyanana, ngatibudei pachena kuti hatina kuwirirana, asi ukama hwandinawo ndiwe mukadzi nemurume, asi iwe une ukama hwemwana nababa, mwana naamai. Ndinokupa mukana wekudzidzana nekuzivana nani navo. Chechipiri maichisamba, tine vabereki vanoti mimba iyi handidi pano ibva, vanosaidzira mwana musango, kwaari kuenda anonorambwa. Nekuti zvazvinda maichisamba ndezvekuti hatingazopengi mhuri yese. Kana mai nababa watadza kufunga, takagara izati chivanhu chedu chinoti munin'ina wamai ndimai, munin'ina wababa ndibaba. Ukama hwedu hunofanira kuita mbariro dzinofukidzira kuti mwana atadze kuziva kuti wangu nyakutumbura haana kundinyatso kunditambira, asi ana baba, anani, ndirimo mukati medzinza. Izvozvo zvinokupa muono. Ndizvozvo mashoko makukutu akadzama, asi zviri kugonekwa here izvi? Zviri kugonekwa here izvi? Nekuti vana havana chavakatadza asi vari kunakurwa. Iwo huye utete hwekuzomisikidzwa zuva remuchato kuti endai kwatete, endai kwababa, handei anororerwa kwababa wake, handei anochata tete taizvirangu.
zvinobata here izvozvo kana kuti zvinotokwesha kurwadza zvakare? Hama dzinoitwa zvekuvhimwa here Elizabeth, kuti enda kwakati ndokuna tete vako, tinonzwa kuti baba mudiki vako vari kwakati? Ya, ichokwadi Machisamba, zvinhu zvinenge zvisina kunaka kuti ukama huita hwekuvhimwa. Iwo ukama huchifanira kunge huri hwekuyanana. Ukama hufanira kuita kunge inzvimbo yekunzi pakufanira kunge pangori nearipo mumiririri, nekuti inyaya yemoyo, inyaya inorwadza. Ndosaka tiri kuti nyaya iri panapa inyaya inobata moyo. Saka kana wakuona iwewe ubereki hwako hwakuita hwokutsvakwa kunzi ivapo nekuti pane chiitiko, wotokuziva kuti pane chimwe chinhu chisina kumira zvakanaka, nekuti waifanira kunge uripo panguva inodiwa kuti ukama hunge huripo, nekuti musoro wenyaya yekutotaura kuti zviri nyore here kuti ukama ihwohwo huvepo. Saka chatiri kutoona ukama husisitoripo, watoshayikwa zvachose. Kuvapo wakongomirirawo zvako ngoti uripo, asi nemwoyo chaimo haumo, muupenyu hwemwana iyoye haumo. Saka sezvambotaurwawo neumwe kuti takafanira kutarisisa tichiita sarudzo dzedu dzekuti taakubva, titarise vana kuti zvino ndicharambawo sei ndichinge ndichionana nekuyanana nevana avo. Ende chimwe chataurwa futi chekuti vamwe vanozodzamara vachitotaura kuti vakafa vabereki vako, vanenge vachizama kuti pamwe zvireruke kurwadza, nekuti anomubereka akafa anoti pamwe akafa asaindida, zvichida pamwe dai aripo angadai ari kundidai zvimwe, asi ukanzwa kuti mupenyu bundu racho Machisamba, bundu racho iroro. Nekuti kana munhu ari mupenyu Mai Chigovari haavigike, nekuti kana imimi mukutsamwidzana kwamaita mukataura kuti amai ako anga vari nzenza, baba wako akafa vakadini, pachasvika zuva ramaakuzoda vaye vamakamboti vakafa, ko vakazomuka rini? Vakazomuka rini? Vamakambengi muchiti ndidzo hama. Iye zvino izvi upenyu hwatakararama isusu sevasikana vakare nevakomana vakare, kwanga kusina vana vanonzi mastreet kids, nekuti ukama hwaifukidza zvese izvozvo. Hongu vaitadza zvavo kunyatsoita pamwe dzimwe nguva nenzira kwayo, asi hakuna mwana aimbeya mbeya. Iye zvino vana vari kumbeya mbeya vanombori vana vani? Vanombori vana vani? Vakaraswa nani? Vari kupi? Asi mwana iyeye ari kumbeya mbeya nhasi akafuma aine kambani, akapfeka sutu, achashaya hama here semashayiro aakaita achikura? Tariro. Nyaya yamataura inyaya yamaunza mumba mangu chaimo, muupenyu hwangu chaimo, ndo zvandakasangana nazvo. Muri kutotaura izvozvozvo, ende ndinoona kuti zvinobvira kure. Zvakafanana neizvozvo ukapinda watiri kuti mastreet kids iva vanopomerwa kunzi zvigunduru, ndinodaro nekuti ndakambenge ndiri mumwe wavo. Saka vanhu ivavo mukada kuvatarisa udiki hwavo, vane sarudzo nezvimwe zvinhu zvavanoita zvisina hwaro, sezvambotaura naDelight kuti munhu anenge asina hwaro, haana foundation, nekuti haana kukurira mumba muna baba namai, haanzwisise kuti zvinofamba sei. Saka anenge asina hwaro, pakatoshaika hwaro ihwohwo, zvinoita kuti adzokorodze zvinhu zvakaitwa nababa wake, nekuti iyewo haana hwaro futi, nekuti ashaya zvaaifanira kuwana kuna baba wake. Saka inova ngetani yezvinhu zviri kuramba zvichibatana, chituko chemhuri chiramba zvichingobatana nekuti pane akatadza mumwe chete, zvikasatodzoreredzwa nemunhu mumwe chete. Inini pachezvangu ndakave mustreet, ndikararama upenyu hwo ndichitsvaga baba vangu, inini ndikazovawana zvikafamba zvakanaka, ndikakwanisa kusvika pakuvaregerera. Saka asi kuvaregerera uku hachisi chinhu chandakangofunga kubva mumusoro wangu. Ndakatomboita makore ndiinavo, asi ndiine kudumbirwa kwandakange ndisingagone kuudza munhu, kwakange kusingataurike, kwekuti ndikada kuenda kuna nhingi hapana aigona kundinzwa. Vanhu vaingoti mwana uyu ane musikanzwa, mwana uyu haateereri, zvokuti vanhu vaingondiona sekunge ndiri rebel muchirungu, ndiri wekunze, zvokuti handaigona kugamuchirika. Hunhu hwandaiita hwaigona kugamuchirika pakati pevamwe. Ndakange ndakasiyana nevedzinza rangu, vakange vakura vaina nababa nanamai vavo, asi hapana akakwanisa kundinzwisisa kusvika ndasangana nemumwe murume aive mufundisi ainzi Coach Tari Romukunga. Ndivo vakandigona kundiunza mumba, vakave mucherechedzo wababa,
vakandiratidza rudo, asi ndakadzidza chinhu chimwe chete maichisamba kuti rudo chairo haungarutarisiri kubva kuvanhu. Kunyange vanhu vachitipa chitoita kunge ibhonasi, asi tarisira rudo chairo rwakadzama kubva kuna Mwari, nekuti Bhaibheri shoko rinonzi Mwari rudo. Iye ndiye ane rudo rwechokwadi, anogona kutida zvemachokwadi zvisina condition, zvisina kunzi aiwa nekuti uchazondiitira chakati, nekuti kunyange vabereki vedu chaivo vanotida nekuti tiri vana vavo. Akazenge asiri mwana wake haachakwanisi kuda shandisa chikero chimwe chete cherudo, asi Mwari haanei neizvozvo. Ane maoko akatambanuka, anokwanisa kutigamuchira tese. Saka kuzvigadzirisa maichisamba kutoti iwewe sadunga munhu uve neukama hwakasimba naMwari wako, ugamuchira rudo nemucherechedzo werudo kubva kwaari, urega kutarisira kuti kune mumwe munhu angakude kupfuura zvinoita Mwari. Kunyange sababa unouve mucherechedzo werudo rwakanaka kuvana vako, unokwanisa kutungamirira vanasikana vose kuti rudo rwechokwadi rwakadai, kuti paanopfimbwa nemunhu asina rudo rwechokwadi anokwanisa kuona kuti ichi chidhura ichi maichisamba chichiri kure, kuti uyu handide zvechokwadi nekuti baba vangu akandiratidza rudo chairo. Ndizvozvo mashoko echokwadi, mashoko akadzama, mashoko anongoti munhu wese azvinzvere, nekuti mukati memisha yedu kwese zviriko, asi mwana haafaniri kutatarika kubva ashayawo anopa rudo sekutaurwa kuri kuitwa pano. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.